Zviri sei ndadzoka zvakare nenhau ichangobva kuitika izvozvi kuti kwandikuita nhau yeNashi TV kuti asokutoti hatizi kuti zvinhu zvavo zvavanga vachiita nhasi bira guru ravo ravaita ranga richihositiwa neZBC Record nechinyi papa ndizozivi asi kutaura shuwa chinhu chavo chaitwa nhasi chichanga chakabikwa zvakanaka chinhu chavo choita sokuti changa chiitirwa kumahofisi kudando eZBC Record ipapo panozotinetsa nekuti isusu tinenge tichidhenjera kunongoro chingorunaro kumateresi saka zoti chinhu chinenge chaitirwa kupi chaiko asi tichiri ipapo zvakare kuna MC vanga vachizvipedzera MC Michael Jackson vanga vakapfeka bhachi ravo dzvuku nechibhotai chavo chitema changa chiri mhurumavo munenguva yauchena vazvivharisa vachitamba manjurunjuru vachiita break dance yavo yani yaMichael Jackson vagona zvingamboita tiri kureva vazvipedzera pekutanga vanhu vanga vachivasaiza vasodzoka pepiri ndo pavazondinakidza memwene vakati iyo ikanzi makumbo angachekera vakatanga kuita makumbo ekudai kuti ase varuda kunotomuka kudai vazvivharisa zvavo DJ vava ndiri kureva nhema vaita inonzi close the doors and open them then close them again ndo zvavaita DJ vava vachiri kureva nhema so DJ kana kuti MC ipapo panozondinetsa kuti vanenge vachinzi chii kubasa kwavo ikoko asi vanga vakabata ice cream lollipop ndo chavanga vakabata ichocho chachoni vamanyeruke pepe vadini varidza pekutanga veduwe kune vasina kunoona live stream hamuna chamaona imi vanhu vegosiperi vanenge vachiri kudandi kutoti chicho chipazi promotions ndo inosiponza kana kuti ndo inoita sei kana kuti ndo inoita zvokumaneja vezvitendero handizozivi ipapo asi vanhu vanga vachidanzira kuti chipazi promotion yakapinga chipazi promotion ndizvo chipazi promotion inodhirivhara mai mwana uyu vamanyeruko unonzani kuziteravo vamahendere vaya minista mahendere vanga vachiimba minista mahendere vane chivoisi chiteteteka vakatanga kuti vachiita mai mwana mudenge mumomo vari one out pasina mavhokalisti kana mabhendalisti vanga vari kusure kuya vachivadavirira munhu wanga achiimba kuti achiti idhiski chii iredhiyo kurira ndambuti asi vari kuri ipiri recorded iriri voice rani ramahendera vanoziva zvinhu zvavo vazonzi minista zvavo vaitoonekwa watoonekwa kuti ava ndivo minista chaivo vezvekuimba nekuti inonzi unedited ndo vangu vachita papapo minista mahendera atidi kuti vanhu vagona zikamboiti vari one out vakazvimirira vari vega nechilolipopu chavo ichocho vakapedza neivo vanhu vanga vachiridza musambo wamunyoro uya vanhu vanga vari mucomedy section vanga vadanzira kuti panguva ino kana wanga wakarambwa nemusikana wako unogona kuti ukateerera chimbo ichi unopinda mumweya Jehovha musiki wedenga anogona kutopa kumwe bhebhi rimwe rerotevera zvinhu zvakanaka kana vachipinda mumweya sezvo vanhu vakatanga kudanzira kuti tiri kutopupura pano tiri kutendeuka zvivi zvedu zvese zvatakaita sei zvatakakoniwa isu hatizivi tobva tabva paipai toenda pakuti pazopinda anonzi anava vamanyeruke ndo vanhu chaivo maoriginal chaivo vatakakura navo kubva tiri zvitokotoko isu tichirerwa nedzimbo dzavo kunyanya kuti wakadii kundiudza ndo chimbo chandaiti musi wesvondo wega uchingobuda musvondo ndo chaunenge uchirwa kumagurosa ose nekuti uchidarika nekuchimupondo haikuya uchitenga chingwa chako ichocho unenge uchingonzwa vamanyeruko mai mwana vachiri ndafara zingamboiti pandavaona ndikura nhema negitari ravo zvavo vachiridza zvinyoro hazvinambochinja hata ndafara zingamboiti pandavaona ende vanhu vanoridza havaridzi zvehovyo kana kuti vanonyasa kuridza misambo yakanyorovera ndo zvandokwanisa kutaura izvo no discord panga pasina zvapo discord papasina discourse papasina ruzha papasina bvonga pasiteji pavo vachiimba vamanyeruko vachidavirirwa naye keyboardist wavo yuyu mastai vanhu vanoita zvinhu zvavanenge vakabata zviya magitari ichi handisi kuti vanonzi machii zita ravo saka ndichangotachirira ndavari kana achinzi guitarist kana achinzi pianarist ndiyo mastai nchavapaiwa vachidavirirana mai mwana vari paya wanga uchipinda musipiriti wanga uchipinda mumweya zvako uchitofunga kana ndangariro ndisatofungawo nekumba tatofunga nekumpane kana mundima chaimokambobva kare tatanga kumufunga nekuda kuzvimbo izvozvo nhasi atiri kureva nhema vanhu vanga vachivabhiga zvavo mucomment section toenda panani
pane Dhicharambazi even fashion yavo yakangofanana nechi inambonyanya kuchinja ndozvimwe zvandanyatsokuona nyambonya zvavo kuchinja nemabhacha avo iwaya zvakanaka zikamboiti tikati ehe ndokunonzi kuita sei kupihwa mutakunanzva vanga vachikwenenzvera varipo vachiita zvekuti chandafanira kuti vanhu vazhinji vanga vachitanga kutaurira kuti Nashipenzi Mimika munofana kuzozoudza vangu vamakambounza sure kuti vaone kuti uku ndo kunonzi kuridza uku imi vana champopopopopa mune muchitayo madhudhu chachacha enyu aya munofana kudzidza kune vanhu avechipazi promotions ava vanokuunzirai mutakunanzva yakaita sei nekuti vanhu vakaita sa uku ndo kunonzi kurongeka vamwe vakatanga kuti ndo inonzi teamwork tikazoti vakati ndo inonzi teamwork vachireva chii pasi ndo zvavanga vachitara panguva iyoyo vanhu andambona nhasi vanhu vanga vachichema nemumacomment sections zvavanomboita kuti sound system papasina dambudziko iroro vakadanzira kuti but discord machii hatinambohwa kuti fashion hatinambohwa vanhu vese vanga vachingobhiga kunyanya kurangarira ndangariro ndo dzavanga vachase vachinyanya kunyanya kuemphasize nadzo idzodzo kuti zvakanaka kuita sei kana vanhu vachitenda zvakaita sezvizvi asi kuratidza kuti gospel razvivharisa vanhu vakati iyi ndo one of the bestest show yaitwa muzuva ranhasi neNashi TV ndo vanhu zvavanga vachita nhasi ndadii vanhu ndo zvavanga vachita izvizvi vakati hatizozvi kuti kune vamwe here vachauya vakakunda zvaitwa nhasi nevechipazi promotions vachoiva vati zvinhu zvakangonaka ndobva vamwe vanotanga unoita sei kundotenderedza vachitaura kuti Dhicharambazi yakapenga Dhicharambazi iri consistent mavoice ava akakwenenzverwa zisingamboiti zvikanzi nevanhu munoziva kuti Dhicharambazi is the most expensive band rekuti ukada kuri haya unotanga kufunga rutatu runa nekuti vanodhura tatozvidzidzawo nhasi kuti vanodhura zisingamboita vangohaiki nje saka kurati ukato vanhu vanenge vahaya mbudu yavo inofanira kunge yakasimba ichirema zikaiti zvakangonaka vakatoisa munamato vanga vachiparidza nhasi zvisatidi kureva nhema tikatodzidzawo zvinhu zvakawanda nani kubva kuna baba Manyeruke vaya makaniki Manyeruke nekutozoti zita ravo vakaripwa sei tatozvidzidza nhasi kuti zvakangonaka tichiripo tekuti tinotendwa naBhatibhati vanga vakachena zingaiti nedhirezi rakiranga rakanaka zingambeti asi wandinobhiga pane vese zvavo iye uyu wanga achitamba achiti wanga vachigona baba vanga vachigona zvavo zingamboiti apa moza wanga vari munhu uya unotaridza kuti uri kuku soft vakangota makodo vakangoregedzeka asi pavazotanga kuita iyo Michael Jackson wavira muchemba wachiita seiyoyo vanga vachiita iyoyo vazvipedzera ndo vanhu vakatanga kuti best MC so far ndinofanira kumudzosa vamwe vakadanzira kuti unofanira kuti choreographing isatiziwo asi ndio zvaitika nhasi muzuva remutambo waitwa kupi neveNashi TV in conjunction ameno nevamwe vangwana tichiri ipapo zvakare unonzi andiko zita rake unonzi Sani Makalima uya vanhu vazoenda vakandonyora vakati vedwe kana kune munhu uri murudo naSani Makalima kutaura kwatiri kuita izvi tokumbira kuti ambomupa imwe heartbreak nekuti Sani Makalima watiregerera singamboiti tinodawo chimwe chimbo chake cheheartbreak wakanyanya kuti zi vanhu ndokubva vati zveshuwa iye wanyanya kuti zi nevamwe vaimba vamwe vakasiyana Sani Makalima unopinda mucomment section haregi ipapo unozvigona manje unopinda mucomment section ndokubva adanzira kuti aiwa ndine zvimwe zvandichakupai manje ndikumboda sei ndikuda kumbogara ndiri murudo ndishuvira kuti ndisapinde murudo nekuda kwei zvikanzi ndine chimwe cheheartbreak chandichaunza manje ndikati isatiziwo vaimbi vanenge vachiimba nekuda kwekumotivhetwa nezvinhu zvakasiyana yekupedzera ndiyamadhamu yani yamadhamu Nollywood one madhamu Boss vaenda vakanonyora chivhesi ravo bhaibheri shoko raMwari vakatanzira kuti vaya ndizvozvo kuti ivhesi rinonzi chiroro vaya vanonzi vanokurumidza kuti kutaurisa kana vatsamwisa hameno kuti vhesi riro ndarikangamwa zvikanzi kangwara ndo vanoti kana vatsamwisa vanoita sei vanozvidzoredzera asi vasina kungwara ndo vaya vanoita sei vanokasira kupopota nekukasira kutsamwa vanhu ndokuenda kumakomesa vakati umukure vanhu ava nhambi kuti asi kuti havatenderwi here kuita sei kuposta mavhesi papeji pavo asi vanhu vari pirigudza zisingapeti ndokubva rasera richitenderera iroro vhesi iroro zvikanzi vhesi ranga rakananga nhingi nanhingi imi munodenha izvozvi zvikana mangwana motanga kutukwa motanga wanzi zvakazvakatika satizivi chingofungwa kuti
vanhu vari kungoita zvinhu zvavo zvavanenge vachingoita vachiposta papeji pako munhu unotendeka kuti sei kuti zvaanoda nepeji rake. Saka ndega ndingoti ndo zvisi zvasira zvichitika muzuva ranhasi. Ndisati ndaenda futi kune chimwe ndofunga zvimwe zvimitambo zviri kuda kuitwa ndofunga nevanantimaki vaya kwanzi inonzi One House competition yavada kuita kuti unonzani uyu zita rake uyu mani uyu hanzi uyu Tigodzi nemumwe wacho ni Versus yekira kozoti Enzo ndi Versus ningi mumwe wacho masita vamwe wacho vanondinetsa sandanyatso kwaziva asi vanoda kuita iyoyo competition yekuti Versus ningi musi wa 7 May ndio pavanenge vachita One House iyoyo nevamwe futi vari kuuya vakasiyana vari kuzama kuda kuita mashow akasiyana. Saka takatomirira kuti tigoti mamwe ari kuuya futi ndapi nekuti ivo vana Java yekira promotions vaya vana Java wacho vari kuda kutounzawo vanhu vanomwari Java iwayo kutounza imwe futi Java Garamba. Saka ndisi kuti inenge ichinzi Garamba here kana kuti chiyani rimwe zita ndione chinhu chaJava munoziva kuna vachita zvavo zvezvo zvinobuda sure kako zvinobuda sure ende havajaidzi zvichibuda sure ende mese munotozviziva kuti munhu mwari Java ndiye uri kupromota chinhu ichocho saka chichibuda sure. Saka hazvimbototirashika natika ukarashika kuti ichi chasiponzwa nani kunyanya chinhu chamwari icho chemunhu wamwari Java chinoonekwa ipapo naipapo vanenge vachibuda vachitamba masteps avo kumashure. Saka takamirira mwe mitambo yakasiyana siyana nemamwe madhirama anenge achingobuda akasiyana siyana. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.